geva netsotsi Emerson uri geva geva takatumira mbava geva mbava geva mbava geva geva matsotsi hurumende yembava. Real conversations, unfiltered perspectives ndo dingindira ratiri kufamba naro pano pa DJ Holly unfiltered yanditika. Munongoziva kuti tinongofambira nyaya dzechokwadi. Nyaya dzine chekuita nechokwadi ndo dzatinofambira chete, whether you like it whether you don't, but pakangoita chokwadi chete tinongokupakurirai mozvinzwira. Vanhu vakawanda vaibvunza kuti DJ Holly tanzwa nekubirwa mari, DJ Holly tanzwa nekutsotswa, DJ Holly tinoziva sei kuti iyo ndonganga yechokwadi iyi ndeyekunyeba, tunoita sei? Saka pana pandine vhidhiyo randauya naro raGogo Bolt Carter the Lioness vachitsanangura kuti n'anga dzechokwadi munodziona sei, n'anga dzekunyepa munodziona sei. Tiripo pakubatsirana, tiripo pakuvhurana meso, tiripo pakuchenjedzana. Kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Kana uine contribution yauroda kuisa pa platform, senda voice note pasame number idzodzo, tonzwa kuti zviri kunzi chii uyezve zvakamira sei. Handitika ndisingatambise nguva, ndoda kuti tipinde muvhidhiyo muzvionere mega. Handitika kazuwai makadiko kumativi manyanyika dzakakomberedza. Inini ndiri homwe yaTateguru Simango. Nhasi ndine kukurukura kwandinako. Ndofunga ndine nguva yandakamboita mavideos pa TikTok ndichitaura kuti hakuna munhu anoita matare chivanhu anorombesa, hakuna munhu anoita matare chivanhu anokuudza kuti mari inongomuka iri mubhegi kana kuti mubriefcase. Hakuna munhu anoita matare chivanhu anoti vanhu vakapinda mukati medare anoda kuita bonde navo achirara navo. Pandakaita video iyoyo ndakavingwa nen'anga, handingamboti masvikiro kana kuti homwe dzanaTateguru. Ndakavingwa nen'anga nemaprofita akawanda kuinbox kwangu. Vakatumira maaudio vakati muri kutaurire chii zvinhu zvakadaro izvozvo, muda kutishayisa vanhu. Ndakavingwa ende vari vanhu vechirume, vari anasekuru, vanozviita anasekuru dziri n'anga. Vakandivinga kuinbox vakataura zvakawanda, munotirambidza kuti tirare nevanhu vauya zvine basa reizvozvo, imi mitai zvamuri kuita ikoko. Vakawandisa, vamwe vatori nemazita anozikanwa. Ndadzoka zvakare ndiri panhau iyoyo, nekuti nhau iyi ndifunga ndakambotaura ndikati dai ndaitwa zvangu ambassador panyaya dzematare. Handiti ndofunga muri kuona nyaya dziri kungoitika. Pane nyaya yakaitika recently, munhu anonzi akaurayiwa aita zveindrive asi achinzi shamwari yake hamene kunganga kwaangaenda here, vada kuita marichos. Avaita sei? Avaiita. Chinhu chandinoramba ndichingodzokorodza ndichitaura nanhasi, ndofunga pandakataura nyaya iyoyo makaona kuti wave iyoyo yemapodcast mazhinji vakabva vakata kuisa n'anga mumaplatforms avo nekuti zvinosvibisa mazita evanhu. Chinhu chandiri kungotaura nekudzokorodza zvakare mukati mezuva ranhasi ndechekuti dai hurumende yatendera kuti munhu wese anoita zvepodcast anobuditsa munhu anozviti anobatsira aine mafuko echivanhu kana kuti ari muprofita, asi achitaura kuti inini ndinorombesa kana kuti achitaura kuti inini munoita bhegi mongona rakazara mari. Muridzi wacho wepodcast neaiti nen'anga yacho iyoyo dai vambosungwa vavharirwa, nekuti chiri kuitika panhau idzodzo vazhinji vari kungobuda vachitaura kuti vanorombesa asi havatomborombeसे zvachose. Saka chinozvoitika kana vaonotiwo nepfungwa dzekuromba waenda kwavari kuti vakubhilivhise
vakunokudza kuti enge unouraya hama ende unouraya nhingi ende unobata mwana mudiki wene mabhodhi parts ake because vanhu vane mentality yekuti ndinofanira kunoromba asi pandinoromba ndinofanira kudeura ropa ndinofanira kuuraya vanhu saka vanhu ivavo vanokubhilivhisa iwe tamba nepfungwa dzenyu vokuudza kuti iwewe kuti uite mari enda unouraya nhingi umwe ropa rake kana kuti utore ropa rake utore zamu rake utore munyatso wake utore maprivate parts ake uye nawo iwewe nekuti uda kuromba wotoita zvinhu zvakadaro but akuna kwazvinomboenda nekuti wauraya mweya wemunhu asina mhaka ende munhu hapana kukurombesa kwaari kuita iwe nje watoiswa ngozi mukati memaoko ako mukati mehama dzako waisirwa ngozi kune mumwe akambouya kwandiri zvikanzi kuna ndakaenda kwasekuru nhingi akatondiudza nezita mazita makuru ekuti mazita ekuti anenge achitobuda zvokuti unotoshamisika kuti chii chiri kumboitika zvikanzi takaenda ikoko ndiri muzvikwereti zvaisvika 18,000 saka ndine zvikwereti zvasvika 18,000 ndakaenda ikoko vakati kuti uwane mari ndofanira kutokurombesa ndabvisa 500 ndabvisa 500 vandapiwa bhegi hanzi vataendeswa pamakuva pane makuva ari tichibva pambudza pamaold graves ari ikokoko hanzi takaendeswa kumakuva nevamwe manheru kuti kwakatosviba kuma12 dzeusiku tikandichuza guva rauri kuda tikatotora ivhu repaguva reariya rikaiswa mubhaketi nemushonga tikabva tanzi tigeze tichibhilivhiswa kuti kuda kurombeswa matare api aunoitiswa iwe waudzwa kunzi ngenogeza neivhu repaguva kureva kuti wakutorarama seguva kaupenyu hwako hwese hwatourayiwa hauchaonekwe semunhu ari kurarama kapanyika iwewe asi apedza kunzwarwo vagezi ndifanvanongonotsvaga chero makwati emishonga wotobhilivhiswa kunzi ndo mishonga yacho iyoyo wonzi chuza guva vanenge vachitoshanga nevanhu vemakuva muti vabvumidzwa kupinda mumakuva usiku wogezeswa neivhu repaguva reariya but amuka 2 days mari yacho mubhegi yanzi inomuka iripo hapana mari inotongomuka iripo vamwe vakasvika kutondiitira mavhidhiyo andichava nemazita bhosi handiwanzototaura mazita evanhu paplatform pangu bhosi ndeichitovapa relevance ndikataura mazita avo kuna vakatondiitira vhidhiyo vanotobuda kuti ndinoisa mari mumabhegi unouya nehuku unouya nebanga zvorara zviri mubhegi bhegi romuka rine mari ndikatsudza zvakare nhau iyoyo vamwe akatondiitira vhidhiyo kuti anozviti ane mudzimu haana mudzimu ari paari nekuti aona kuti ndiri kutsondokota maketi yake yekusada kubira vanhu mari vanhu chenjerai kunze uko enda kumatare ane masvikiro kumachembere nemazitateguru enda kumatare ngedambudziko chairo kuda kutobatsirwa kuti ubudirire unobatsirwa nenzira dzechivanhu wekumbirirwa zvakanaka zvisina kuromba zvisina mhiko zvisina kunzi chakati chinomuka chakafa mubhegi zvisina kunzi uchagara nechakati mumba mako uchidiridzira zvisina kunzi uchapiwa nyoka ichiita zvakati vanhu ava vakaridha brain dzevanhu kuti munhu wese arikuda kumuka ambinga arikuda kumuka achiita flambo yekufamba nemazibango emota munhu wese arikuda kumuka achingogara mukati mezimba rasina kushandira saka vakaona pfungwa dzenyu vanhu ivavo vanobuda vese masocial media platforms vamwe vanotobuda vaichita zvimabhidhiri zvekuti vanhu vanamirana ivo vasina kunamirana gore rakanzi rakanamirana vanhu zvechokwadi zvakaitika kumbari tikakurira kusouthampton ndogore rakanamira vanhu tikabva kuti taigara muna elpoliard tikabva kuna elpoliard tichimhanga tichiri kuprimary kuma-90s uko tikabva ikoko tichimhanya kuenda kumbari kunoona vanhu vakanamirana ndorega gore rakanamira vanhu hakuna munhu ane mushonga muzimbabwe wekuti vanhu vanonamirana vachiita bonde hakuna chingatoitwa rukawo rekuti munhu akarara newe anogona kuona pari ruware kana kutadza kupinza kana kutadza kuti iwane simba chirara newe kwete zvokunamirana mabhidhira muri kuonekiswa mumapodcast evanhu zvikinzi vanhu vanamirana sekuru nhingi ndo vazviitisa izvo zvakuna zvinhu zvakadaro vamwe vari kubuda vakazara manyuchi vakazara nyuchi vanhu vanenge vabhadharwa pane mushonga unenge wangozorwa munhu yauya mukatarisa kazhinji anenge akatodai chiguni pane mushonga wanenge akatobata wekuti nyuchi idzodzo adzimbofe dzakamuruma mabhidhira ari kuitwa yayo vamwe vari kubuda ndakazouya pasekuru panapa abhadharwa $50 inokupe chii but uchikanganisa imaji yako wabhadharwa $50 wakubuda paplatform ndauya panapa pasekuru ndakauya nezuro isina kana sendi bhegi rangu iri ramuka rakazara mari ichibva kupa kuna zvinhu zvakadaro mabhidhiri iyayo dai zvaibvira mapodcast ese anobuditsa munhu achiti inini ndinoita zvekurombesa ngavasungwe neng'anga yake
Munhu wese anongobuda kuti inini ndinoita zvekurombesa, munhu iyeye usamubvumidze paplatform pako. Nekuti vanhu ivavo tine macomplaints hobho vamwanya kumatare ndakaenda kwasekuru Nhingi vanenge vachibuda kunyanya nasekuru ndo vane nhau dzakawanda. Ndakazoenda kwasekuru Nhingi ndikanzi ndibvise hembe vakatorara neni vakiti vari kundibatsira. Kuna zvinhu zvakadaro. Munhu wese anobuda achitaura kuti ndinorombesa neplatform yacho iyoyo if possible ngaitwe shut down, because you don't advertise munhu ari kuuya achitaura kuti inini ndinorombesa. You don't advertise munhu anouya achitaura kuti uya nebhegi mubhegi mune makazara mari. Inenge yabva kupi mari iyoyo? Hakuna zvinhu zvakadaro. Mari inoshandwa yokumbirirwa midzimu yekwako yokuvhurira kuti vakuvhurire paunopinda chinoshava mukati memasango, masango ovhurika. Vanhu vari kubatsirwa zvakanaka achipindwa nekumasango, munhu oendwa nekumadziva, munhu opinzwa mukati mebhavhu, munhu ogadzirwa zvakanaka pasina kuromba. Nekuti pari kungobva kuda kuita fast money papo, the moment yavhura munhu muromo achiti ndinorombesa, ndo paakuudza munhu ende unouraya shamwari yako, ende unouraya mwana, ende unouraya hama yako. Nekuti vanhu vari kuda fast money. Saka ndo mashoko angu andauya nawo nhasi musi wa23 May. Inini ndiri homwe yatateguru Simango, ndinowanika mukati meguta reZimbabwe kuChadcom. Miitirwe zvakanaka.